Vakomana na Nick Mangwana voya vachitaura zvinhu zvinobhova vanhu. Noda kuti pana pasi zvamunoziva kuti nyika yese yeZimbabwe dai kwakuri kuti masoja nemapurisa nehereta havana kudeployiwa. Aiwa kungadai kwakastajiwa maprotest aiwa ari very massive. Vanhu vakazviita pamutemo uye mapurisa nemasoja vakaitawo zviri pamutemo vasina kuandamaina vanhu. Panapa pane mashoko anobuda vachitaura anoti bva usubscribe like utina on the bell icon. Tichipinda paindwa Nick Mangwana anyora achiti the SADC summit is done. Our president is now the chair. There was a very peaceful environment as expected of the Zimbabwean people. Harare is looking beautiful. Our streets are beautified. Our media partners delivered. We thank them. The security sector delivered peace. Thank you. Domashikana yacho panapa na Nick Mangwana oposta picture ramuri kuona ero. Panapa akuita as if nyika yeZimbabwe everything is alright. Hapana ma conflicts kana ma tensions. Panapa vari kutaura nhau dzekuti aiwa nyika yeZimbabwe yava beautified. Nyika yeZimbabwe zvinhu zvava balance zvinhu zvanaka. But we know kuti nyika yeZimbabwe murikuita ma crackdowns, murikuita ma abductions and ma tortures. Tiri kuona kuti aiwa vanhu they are being silenced. Vanhu vari kunyararidzwa vachida kustaja ma protest avo. Goko kuti aona vakomana vakatanga kuita ma protest avo but hazvina kuenda mushe. Vakomana vakanga vatovharirwa vachiri vakavharirwa izvezvi. Saka kuti vakomana ava vana Nick Mangwana ndopataona kuti these guys vanoita sekunge vanhu matofu chaiwo vanhu vasingafungi. Ndoda kuti vana vachipresenta pamedia zvinhu zvisiri izvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Vanotaura vachiti aiwa our country remains peaceful, inoramba ine peace, but vari kuandamaina mavoices ari kuchema ari kuda kuti nyika yeZimbabwe idhilivhewe, nyika yeZimbabwe ibuditswe mugomba mairi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musangano subscribe like onje notina on the bell icon.